Blast, what do you say? Into anyway. Chodza. Go back back at. Freestyle pan. Sorry, you wish. Modo. Oh man. How do you think out to feeling is a certain daguri? Na boss man as once was at already. Manya Magarima. Oh, Manya Magarima with that. Unonzani stara kusantoro since basa zvichi Jamaican. Priest D. Chi? Priest D. Priest. Priest D kana kuti nyambo. Nyambo. Yeah man. Kwazitara koje lokuzvaro. Freestyle Shangari Pai. Shangari Pai. Yeah. Ita ndiri muno Zimbabwe iri Majani. Freestyle Shangari Pai. Freestyle Shangari Pai. Unogara kupi German? Unogara? Togara overspew. Epatan Park. All right. Overspew. Yeah. Kumauro. Yeah, kuna nzvimbo isina mahure in case. Also wada defend mahure hapo kapanapo. Mahure andina kana beef nawo. Vanhu vangofana nawo nevamwe vanhu vaita se vari kurarama muupenyu ende pasina mahure ayo vamwe vanhu hatikwanisi kutorarama. Saka big up kune wasa wanoita chisnitch beach ya. Mereni bokubata muromo. Mereni bokubata muromo. Ure rakamboraramisa munhu. Yeah. Ure noraramisa munhu. Ure mababy isare mababy wangu. Are you telling me kuti mukoma wangu amuzi interested nekuona ma-features mamiriro anenge angoita munhukadzi hamuna kana ma-interest? Interest yamazuva ano ndeyekuona mukadzi wako. Muna here patini? Anyways, ningi mune makore mangani? Right now 27. Hauzvachemberere kuenda music. Unoita nezveibangwa uite zvemusic. Zviriko. Kana ukaona patakauya kuna Ray tatori kuma 22. But nguva yako yekunyasa kupinda ndeyamwari nguva. Saka dzimwe nguva you just have to stay patient. Nguva yaMwari ndo inongosvika zvinhu zvako zototangawo kuenda mberi. Hauzimanikidze. Usatouya kuno kwaimborekodha? I've been in many studios. Imbotaura 5 kana 6. Togona kutanga neRay Music. Ndakatanga kurekodha Chimodo. Then ndiri kudigital zone imwe studio iri kuGreendale. Then imwe inonzi Don Street ndoye areas ina Lavelle. Then tobva tatarisa yedu yekuno kuMbare yaibva maupcoming yese inonzi Nayalinga yanga ina naBushmaster. By then taitoonaona colors wasati vane mazita vachibva kustudio ende kwaisarekodwa kana wachiona mamovie kana kuti vachirova mbanje. Respect to that because vanhu vainge vari pamission ende hapana munhu airira kuChewsport asina kudarika nekuNayalinga. Ndomamwe mastudios andaka. Nayalinga yanga iri kupiko? Nayalinga iri kudhuze neChewsport. Matapi? Yeah. Ndiani airekodhesa ivaniko? Vana Bushmaster. Bushmaster asiri akamboimba naWind President? Anomboimba naWind President but akaimba naKina rimwe tune rekuti naKina. Yeah man. Alright. Saka utori munhu wakudhara zvekudaro kai? Aiwa tafamba. Chimbotipa 1 timbonzwa kuti tibhilivhise kuti yakarekodwa kupi kasonga aka poti paka freestyle. Yeah, since you said it's a freestyle. Aiwa record yako yaka freestyler. Tuzosvika pakunyatsorova ma-records. Freestyle dzimwe dzenguva. Now do you roll a record? Yeah man. Drop the rhythm. Sin. Get the real big kill. Hey, ooh, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Press the upon this microphone, yummy. Say I. Na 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 now. Na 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 now. Why say me and my shout the place now. Say me and my shout the place now. Say me and my shout the place now. Say why say me and my shout the place now. Say me and my shout the place now. Say me and my shout the place now. Say everything turn up. Indina burn up, what the boy turn up, Babylon turn up, system turn up, Indina burn up, why you wanna, hey, oh my girl, wine like it tatalo, wine like it tatalo, oh my girl, wine like it tatalo, wine like it tatalo, oh
my girl, wine like it to tatalo, wine like it to tatalo. Oh my girl, wine like it to tatalo, wine like it to tatalo. Ah, aga jambam duri. Ah, aga jambam duri. Ah, aga jambam duri. Aga jambam duri. Aga choka. Ah, aga jambam duri. Ah, aga jambam duri. Ah, aga jambam duri. Aga jambam duri. Aga choka duri. Aurambi. Boss Madas akakujaiva. Madamburo akakujaiva. Wadakira ka boss. Since it's a freestyle, zvinhu yechibuda Neriti. you have to adjust uchinzwa tune beat woimba chiendera nekuti wagwana. Yeah. But pane track yakarekodwa here pane zvakwa. Aya haana kurekodwa aya. It's a freestyle thing. Okay. Yeah man. Yeah man. Boss Madas mamunzwa sei? Apa yes. Zvako zvikuende. Unogona but inini kujaja But vanzoda shona singe shona wanyanza. Pane pa unofana sogodore. Timboimbe shona. Uri kuona? Yeah man. Chimbomira. Ah. Wati wakachita kuti chii? Ndakaita kutaura kuti tsaunda ku taura straight shona chaiyo. Ande. Kuzoisa kujaja shona ndinyanza. Ande select. What is shona? Ah. Hey. Hey. Wamwe oti chimupogodo. Ini ndo chipogo sogodo chinapo. Chipogo sogodo. Hey. Chipogo urichi. Chipogo sogodo. Changu. Chipogo sogodo. Chipogo so urichi. Chipogo sogodo. Changu. Chipogo sogodo. Chipogo so. Paunondipata sala. Ndino fila bird. Ndonzo manyukui. Ropa kumanya manya. Hey, unonipasa manyemwe. Anbo kuchicha. Shikiranda kita. Iwe unoisa. My mama sita. Hey, kitata tula. Urichi. Bogo. Sogodo. Changu. Chibogo sogodo. Chibogo so. Urichi. Bogo. Sogodo. Changu. Chibogo sogodo. Chibogo so. Yeah man. Wakaipa. Akanonaka. Apa wazonyatsoimba ndozvatiri kudaka izvo. Yeah man. Zvokuenda kupatwa mune munotsvake chii wamboenda kuJamaica here? Every artist I have to agree at elder kuti you have to be versatile. Uchienderana nekuti uri papi handitya. Pane pamwe pekuti panodawo mapatwa. Pane pamwe pekuti panodawo shona yamamuchidai. Handitya. Pane pamwe pane vachitodawo zvimwe. Unoona audience then you sing according ne audience raunaka. Alright. Yeah man. Aiwa hatizvirambi. Yeah man. Hapana chataramba. Sikutoti apa pakanzi karumba ndotogona kurova. Re, dropa rumba. Hanzi pari odiwa karumba. Yeah man. Adiwa karumba. Kakanzi rumba, instrument rumba. Yeah man. Tamba Boss Madas. Yes. Aurambe. Babaranga. Akakariseko babaranga. Aiwa abose kuti. Aiwa mukomana aripo pakutozviitira zvinhu chipo nacho saikuita. Alright. Achipo nacho sokuti chinozongoda kungoupgradwa mbijana zvacho. Yeah, ipapapo that's the thing. But toda kutenda kana pasina vanhu mafans handitya. Kana pasina munhu anomaka kuti ningi uyu Easter. Hapana kwaunoenda, hapana anje muri kuona zvamunoita. Tobiga vanhu ivavo. Muri kuona zvamunoita mimi. Yeah. Munouya kunoku kwako. Munenge masimudzirwa kunoku kwako. Wabva wachinja wakundoita zvimwe zvako wega ukoko. Wakutaura dzimwe nyaya ukoko. Variko vatinoziva vakatozviita. Handiri kabanasi. Apa babaranga vazvide izvozvo. Yeah man. Anyways, tipewo phone number nezita renyu chairo
neyoutube kana munayo neyoutube Yeah man. inonzi YouTube channel Pris D Nyambo. Kana ungonyora kuti Pris D nakiriwe ndokuti pasanetse kubuda zvinhu. You got to see my videos andaka upload ipapapo. And kana uchida mango ma tracks atakanyatsa kutangira you get to search for Ray Music. Pane ma rhythms aitoti postira back then. And much love. Naf kune vanhu vanenge vachitisimbisa. We love you all. ko Facebook nepage Facebook ngonyora futi kuti Pris D kana kuti V crew andika yakangonyorwa pakepa. oh VW Yeah, V crew. all right Yeah man. ikwepo ithi Yeah man. awurambe Yeah. unesure Yeah man. I'm very sure. kuti akakubvuta mbavhu unoita Zvinenge zviriko. zviriko Zviriko. all right o phone number yenyu 07373000705. dzokera Linga ipapapo. dzokerai futi 07373000705. hachimhoresa hama neshamwari takaenda Yeah, I have to say kune munhu wese ndo hama dzangu handina munhu wandoti specific especially kana tiri kumusic tiri kumangoma munhu wese ari kundoona kana newese vari panapo vari kuinterview kana akabata achitora kamera ndo vanhu vacho ivava ndo vandoda kusimbisa nevese vari kuona tichiita zvatiri kuita titori nehope yekusvika somewhere ende vanhu ivava ndo vanenge vachinakidza zvinhu vachiita kuti zvinhu zviite nakadulakadhaka zvichinakidza zviite nakiriwe maibata saka ndo vandoda kusimbisa ndo vari kumira nesu yamani. alright pasina music apa munobata sei mari ndakaona kamune machenjeni nezvemari kezvo Munhu wese anofanira kuhasela. munohasile chii munoite chine zvii munotekesa mbanje munoputa mutoriro Chekutanga, if you believe in yourself, dzimwe nguva kana uchibhilivha kuti kuimba ndo chipo chako. Dzimwe nguva chimbotorai kufreestyle atomboona kuti vanhu vakande mari here. Dzimwe nguva undogona kupiwa mari wotoishandisa zvine musoro. Ndokutotanga kuita zvinhu ndo chipo chekutanga chandoshandisa icho. alright Yaman. unoputa mbanje Aiwa. Ndori. Turove mbanje. Turove makuva. boss madam Nemvura. Aiwa. pausoba senza apa vantu vakurambwana baba ranga havasi kuzvidela izvezvo chinhu chinoita zvinhu zvekuti tinoziva kuti chinoita speed of reaction inonzi catalyst inoziva inonzi catalyst Yaman, catalyst Hwezha. right ukarova kana mbanje inenge iri catalyst ukapinda kana pastage unoita action chaiyo Urikuona chii? Kune vanorova mbanje, vanorova kana bowe. Mapatani avanobhilivha kuti zviriko. Inini handina pandinomboti zvakavaipira because zviye chiwaitira. mhera ndimbokutaurira uri kuona pane munhu wekuti akapinda mugiraundi murufaro stadium yemwe asina mbodzebhema anonyara chaunga chese cheche unoziva Yeah, variko. But Handiti I'm not not one there. of them. Inini ndotogona kutogena macheso chaiye apinde mustadium kana paanorizira pastage pastage asina mbodzibhema azviite handiti anenge atori nejinja anotopinda nejinja asiri ega artist asingarohwe nembanje. There is also Vanchoga. Vanchoga anga ari kuno Ray Music. And Ray anokwanisa kutaura kuti Vanchoga arohwe madrugs. But anokwanisa kutoperforma pakazara vanhu. As well tikatarisa futi mufana anonzi Culture Love. Arohwe futi madrugs. But unomona achikwira pamapoa achidzika. And is drug free. Chinongodiwa confidence pamunhu. Pakuziva kuita zvinhu. nasecolors futi aroyi Yaman, nasecolors futi arohwe madrugs ari mazona. Saka it's all in the form yekunyazoziva zvaunenge uchiita kwawakananga. Don't lose hope. Of course pamwe pacho chinozoita kuti pamwe pacho vamwe vanhu varohwe mogo nechichichi. Pamwe pacho pane zvine zvichiitika mulife. Dzimwe nguva unobva wafunga kuti uri kueasa brain kana kuti unotoeasa brain. Ndosaka uchizoona munhu achirova meditation achirova zvake mogo yake ende zvinotogona kumusevha kuti asarohwane kana nemukadzi waanenge anetsa naye kana whatsoever achirova zvake mogo dzake. Saka that is actually good kuna vanozviita. yeah takaenda Yeah man. thanks for the Yeah advice man. Yeah man. bo Yeah man.